vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Sekuru vangu, baba vakabereka baba vangu, ivo vainge vari bhinya. Munoona vanhu vaiita zvekutumwa kuti vange vachinouraya vanhu, then vobva vazotora mabody parts acho iwayo. Sekuru vangu ava mukoma munhu wekutoti vaitova nenguva yekuti pamba vaitomboshaika vachienda vachinoita mabasa avo iwawo, uye vaishandidzana nen'anga dzakawandisisa. Vaiwanzo kushandidzana nen'anga dzainge dzichibva kuMozambique. Kana pari sepamba pedu painge paine imwe room iyi yainge yakavakwa, it was a full cottage yainge yakavakwa. Vakavaka room iyi mushure mekunge umwe garden boy uyo ainge achivashandira ivo, nekuti tose takangokura tichingogara pamba pasekuru vedu, because it was such a big house. Saka garden boy uyu iye ainge asina kuroora, asina mhuri, ende kuzivikanwa kuti ainge achibva kupi hakuna ainge achimbomuziva. Hanzi sekuru vangu ndivo vainge vakangomunhongawo murodhi ndokubva vamunzwira tsitsi vakabva vazomupawo basa rekuti ange achiita. Asi garden boy uyo mukoma akazongodisappear zvekuti vanhu havanonyatsonzwisisa kuti iye ainge akatiza basa here kana kuti chii chainge chakaitika kwaari. Ende chakanetsa vanhu ndechekuti munhu kana tiza basa, why is it foni yake akaisiya. Munoona zvimafoni zviya zvekudhara zvaidhura, zvimanokia zviya, ndicho chaainge ainacho chinokia ichocho, akangochisiya mumba. Saka isusu zvedu as a family takangokurawo tichingosuspecta sekuru vedu kuti sekuru vainge vaine zvavainge vachiziva, because sekuru vedu mukuzonokura kwavo, mukunochembera kwavo, ivo vainge vava kutopota vachiita sekunge munhu akurasika njere. Vaiti kana vakagara nesu isusu vaibva vatanga kutiudza nyaya dzose idzo dzavainge vakamboita, ezini vachiti ivo vakamboenda kunzvimbo kwakati ndokubva vazopindira, angava ari mukadzi kana kuti murume, ndokubva vamupindira mumba make mushure mekunge vamubvisa mabody parts. Sekuru ivo vaiwanzo kuti vaibva vazorara kana ari munhukadzi. Hanzi vainge vaine addiction iyoyo yekusangana pabonde nemunhu uya wekuti anenge ava kutandadza. Saka zvinhu izvi ivo sekuru vaizvitaura like mukunopenga kwavo, ndipo pavainge vachitaura zvinhu izvozvo. Sekuru vakazoti musi wavakashayika mukomanashi, cottage iyo yainge yakavakwa pamusoro peBoy Sky, imba iyi mukoma yakazongotsva. This was patenge tiri mumba, vanhu vachiimba, vamwe vari panze, but wainge huri usiku. Cottage iyi ndipo patakangonzwa zvichingonzi kucottage kuri kubvira moto, kucottage kuri kubvira moto. Zvinhu izvi mukoma, it was a space of 5 minutes. Vanhu pavainge vachiri kufunga kuti voita sei, cottage iyi mukoma yose yakatsva to the ground. Kucottage ikoko kwainge kuine imwe room iyo yainge isingavhurwi, asi ndainge ndakangonzwawo imwe sister yangu iyo yainge yakati anzi mucottage umu paakamboona sekuru vakavhura door reimba iyo yavainge door reroom iyo yavainge vasingade kuti inge ichipindwa kana nababa chaivo. Hanzi akaona mamwe mafridge. Muona kudhara kwainge kuine mamwe mazifridge mamwe aya akasiyana nemazuva ano. Hanzi mainge muine mafridge iwawo matatu. Saka sekuru pavakatanga kupenga kuma-area kwedu isusu kwatinobva kwainge kuine kamwe kasango, but now kwazara mastand. Saka ndo kwavaiwanzo kuenda kunopenga ikoko vachigara. Vaitogara mumagum tree vachitorarama kuita kunge mhuka, zvekuti vaitova nenguva yekutoti vaiti kana vakaendeserwa chingava chiri chikafu kana kuti magumbeze, kana iri nguva iya yekuti kunenge kuchinaya, ivo sekuru vaizotoonekwa. Hanzi vaionekwa vakatoshama, vakabvisa nhumbi dzose, ende magumbeze aya awo avanenge vapiwa kuti
vange vachizomashandisa. Sekuru zvainetsa vanhu ndezvekuti ivo vaibva vazoenda vonotengesa magumbeze iwayo. Vaiti kana vakavigirwa zvinhu zvinyowani, Sekuru vaibva vaenda pane kamwe karukova, then vobva vageza zvavo, vobva vatoita smart, vobva vatoenda vobva vanotengesa, dzingava dziri hembe kana kuti magumbeze. Then pavanenge vazodzoka zvekare musango umu, ivo Sekuru vaibva vazotangidza zvekare kupenga. Ndo zvakaitikawo parufu rwasekuru vangu zvekare, ndo zvatakangokurawo tichiona sekuru vangu vachiita. Sekuru vaitova nenguva yekuti vainge vachipenga ende vaitaura dzimwe nyaya dzainge dzichityisa, and most of the times vaiwanzo kuti kana tava kuda kunorara paya ndipo pavaitiudza nyaya idzodzo dzinotyisa zvekuti taizotorara mu1 room inini nehanzvadzi dzangu nemadzikoma angu, nekuti zvatinenge taudzwa sometimes taisazotombokwanisa kubatwa nehope because nyaya dzacho dzainge dzichivhundutsa. Just that zvinhu izvi pazvakaitika kwainge kusati kwava nesocial media. Dai kanga kuri kunzi kwainge kuine social media, zvimwe kuda dai ndichitiwo sekuru vange vachiuya nenyaya yavo vachizvitaurira, because nyaya dzavaitiudza dzinotyisa, especially pavaiti ivo vaiti kana vakatumwa kunoponda kana ari munhukadzi, ivo vaibva vazofila mafeelings hanzi munhu iyeye paanenge ava kutandadza. Hanzi vamwe vavo vaingovatarisa ivo sekuru vobva vakurura nhumbi dzavo vobva vatanga kuita bonde nemunhukadzi uyo wavanenge pedza kuponda, ende hanzi maparts emunhu anotorwa kana kuri kunzi munhu wacho anenge achiri mupenyu. Hanzi kana akangokasika chete kufa vanobva vasiyana nazvo, saka hanzi munhu anochekwa maparts ake paanenge achiri kurarama paya, ndipo paanochekwa maparts ake. Iyiwo ndo nyaya yangu mukomanashe. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudaiso. Ndakasangana neumwe mukomana, this was on WhatsApp. Ndainge ndiri mune rimwe group mukoma. I was going through a very big heartbreak. Munume wangu uyo wandainge ndichigara naye ainge aitova nemazuva ekuti iye aitondiudza kuti iwe hausi type yekuti inoswera ichibvisirwa mari. Hanzi kutongogara kwandiri kuita newe actually ndiri kutokunzwira tsitsi. Saka ndakabva ndakanganisika mupfungwa zvekuti ndaishaya kuti ndoita sei apa kuti ndinge ndichidzokera kumba zvainge zvisingaiti, because kubva zvazvainge zvakazivikanwa kuti inini ndainge ndava kuita zvevakomana, dedi vakabva vandidzinga pamba. Apa pavakandidzinga pamba I was still 16 years old. Ndokubva ndaenda ndikanogara nemuchinda uyu. Saka iye kubva zvaakaona kuti kumba ndainge ndadzingwa, I was desperate, ainge ava kuita zvaainge achida neni kusvika ndichizobatira pamuviri mukomanashi. Ndakasvika pakunozvara ndisina kana preparation zvamuchose. Ndakazotongoita zvokutongobatsirwawo nevamwewo vainge vari musame labor ward neni, vanhu vakatongondibatsirawo, asi murume ainge achishanda zvake. Ende musi wacho iwoyo wandakaenda kulabor ndikanozvara, iye ainge atori kubhawa, akazotoita zvekuzotouya mangwana acho makuseni achitokomplaina zvake kuti bhabharasi. Apa ainge akangobata kaplastic bag kainge kaine kajusi then netumabhanana netumaapple, no hembe dzamwana, no what. Vabereki vake ndivo vakazototenga preparation nekuti vainge vavanzwa kuti hanzi kuchipatara vainge vachida kumusungisa mukomana uyu because iye ainge andimitisa apa inini ndichiri underage. Ndipo vanhu pavakazotanga kuparapatika vachiita sekunge vanondida, but kubva zvandakazongobudiswawo muchipatara vanhu vakabva vangoreturna back to normal, ndokubva vazotanga kundivenga. Ndakarwadziswa mukoma to the fullest zvekuti murume aiti akapinda mumba aikwanisa kungosvipa mate pasi. So ende kana ukamubvunza kuti why uri kusvipa mate pasi, obva
kuti ndiri kunzwa sekunge uri kundinhuhwira ende ndinotoregreta kuti why ndakakutora. Kunyangwe bonde racho mukoma takangoita bonde zvezvezvo kutongonakidzana ma-first few days ndichingobva mukunomutizira zvinhu zvikabva zvachinja. Ameno maybe ainge achishandiswawo nevabereki vake, but mhepo dzacho mukoma dzainge dziri paari dzainge dzakamunyanyira. Zvadaro ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kunotukwa nevabereki. Ndakabva ndadzokera kumba, even though ndainge ndichiziva kuti vabereki vangu zvose izvo zvandainge ndakaita zvekumitiswa vainge vasina kufara nazvo, but ndakaona kuti it is far much better kutukwa asi ndigere in a safe environment. Ndakadzokera nemwana wangu. Vabereki vangu they were angry as usual because vanhu vechurch, but sezvisinei vakabva vazongondigamuchira mushure mekunge vaona kuti mwana uyu kwekumurasira kwainge kusitomborina zvachose. Then mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazosanganawo neumwe murume paWhatsApp. Murume uyu by the time yandakasangana naye ndainge ndichangobva mukutenda 18 years ndipo pandakasangana naye. Then iye ainge ari kuSouth Africa akabva anditi iye ndaifanira kuti ndinge ndichizomumirira so that we sort out our relationship. Musi waaifanira kuti ange achiuya kuZim aitonditumidzira mapictures achiti ndiri kudriver motikari yangu ndava pakati. Saka as soon as paakati ainge acrossa border akabva anditi iye ainge abatwa nezimra because hembe idzo dzaainge anditumidzira hanzi hembe dzacho dzainge dzichidhura. Saka vanhu vezimra vainge vachida kuti vange vachipiwa mari naye muchinda uyu. Saka akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichimutumidzira at least 50 US so that ange achivapa. Saka mukoma ndakabva ndamutumidzira because I was in love. Ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako, ndikabva ndamutumidzira mari akabva akonfirma akati ainge atora mari yacho iyoyo. Munhu akadriver ende chinondirwadza ndechikuti at that time handina kuziva kuti saka mukoma munhu ainge achingoti ari muroad ari kuuya kudzamara munhu azoti ndaita accident ndava kutodzokera kuSouth Africa. Hamena kuti chainge chiri chokwadi here kana kuti dzainge dziri nhema. Akabva ati iwewe chiuya so that by the time yandinenge ndichinosvikawo kumba newewo unenge utoriwo munzira uchiuya. Mukoma zvinoita rudo, so ndakabva ndasiya ndadhampa mwana wangu ndokubva ndapinda mubhazi. Apa ndainge ndava kutorwadziwa already kuti munhu uyu ainge atondidya mari yangu, so ndakabva ndangopinda mubhazi. Mushure mekunge ndakwereta imwe shamwari yangu mari, iye akabva ati the rest of the money he was going to pay on the other side. Saka ndakabva ndangoshandisa kandainge ndapiwa neshamwari yangu. Ndakazoti ndasvika mukoma, I then found out kuti muchinda kunyangwe motikari ainge asitomborina, aingoraramawo ka-average life, kuti nditi motikari yacho iyo yainge ati ndiyo yainge akaita accident nayo kunomubvunza kudai munhu ainge asingatombodi kutaura zvachose. Ndakagara naye muchinda uyu but kubasa ainge asingaendi, but yet mari ainge ainayo. Then with time mukoma ndakazofind out kuti muchinda uyu zvaainge achiita, iye ainge achiita fraud, zvimafraud zvavanoita paFacebook. Saka mumba ndakazongokaruka ndasangana nerimwe box remari. Box iri mukoma pandakasangana naro ndakarohwa nehana because ndakafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri mari yechokwadi. Iye ndokubva azotanga kuseka zvake. Saka ndakamubvunza kuti kounosekei, why is it you keep so much money in the house? Iye akabva ati kana mari iyi hanzi vanongoita dzekuprintisa, so hamena kuti vanodziprintisa sei mafake money acho iwayo. Saka anoti kana aprintisa mari idzodzo then vanobva vazoshuta mavideos vatori nevanhu vavanohaya, vanhu vekuti vanozongotorwa mapictures vakabata mari. Hameno kana makambosangana nawo mapictures iwawo mukomanashi nevanhu vanenge vakabata mazibhanduru emari. Mari idzodzo dzinenge dziri dzefake. Saka it's either paipai pavanozongoposta mapost avo iwayo vanenge vachiita sekunge ikambani here yekuti kana ukaenta muinvestment yacho unobva wazowana mari nekukasika. Then vamwe vacho zvavanoita ndizvozvo,
izvo zvainge zvichiitwa nemunin'ina wacho ndezvekuti iye anonyepera sekunge ing'anga inorombesa. Anokwanisa kutoshandisa mazita evanhu vane mbiri otocreata maprofile achitogadzira nemazita evanhu vane mbiri, then iye anenge achizobira mari vanhu. Vanhu vaya vanenge vachiuya kwaari vachiti ivo vanenge vachida kuromba vobva vazotorerwa mari dzavo because ivo vanokuattracta nemari idzodzo. Koma, the day that I said I cannot be with this man, it is the day randakato find out kuti munin'ina wacho akatorombera zvinhu izvozvo zvaanoita. Hakusi kunzi anongozviita just kungozviita kungobira vanhu, but at the back kutori nespirit iyo yaanoshandisa, mweya waakaenda akanotora. Hanzi mweya iwoyo akaenda akanoutora kuZambia, uyo unoattracta vanhu zviya zvekuti hanzi kana uchiscrolla kana ukangogara wasangana nemari iyoyo, iyo mari yandakaona yakazadza box, mari iyi hanzi vakaigadzira kunyange iri fake kudaro. Saka pakunotarisa mari iyoyo hanzi ameno zvinoitika mupfungwa mako zvekuti unobva watadza kurizina wega kuti how come kuti munhu anodisplaya mari yakawanda kudai. Hakuna munhu anodisplaya mari yakawanda kudaro akasainvestigatewa nemapurisa kana kuti nevanhu vaya vanobhadharisa tax. Ndo zvaakandiudza izvozvo, akati but munin'ina wacho iye pane paakaenda kuZambia, aenda kuZambia ndokubva anosimbisiwa ende pakunoti iwewo kana ukagara wataura newe mushonga uya hanzi unobva wanamira pauri, unonamira pamwoyo wako zvekuti kunyangwe uri munhu anenge asingadi, hanzi kunyange uri munhu akangwara sei, mushonga iwoyo ukagara wanamira pauri zvinorevera kuti newe uchatopindwa nemwoyo iwoyo wekuti kana vanhu ava vakaita mainvestments kana vachitorwa mapictures vaine motikari dzakanaka kudaro, zvinoreva kuti neniwo ndinokwanisa kutoita mari very fast. But hakuna mari yaunomboita because zvinhu zvose zvavanenge vachiita paFacebook zvinenge zviri zvinhu zvefake. Muchinda uyu kubva zvaakangotanga kungotaura zvekuti munin'ina wacho akaenda kunorombera zvinhu izvi kuMozambique. Saka iye paakangondiudza kuti munin'ina wacho ainge akaenda kunorombera zvinhu izvi kuZambia, ndakabva ndaziva kuti hakuna munhu anodziya moto wembavha iye akazadzirwa. Ndikabva ndaziva kuti nayewo anokwanisa aine zvake zvaakaita. The only thing that I noticed about him ndezvekuti ainge aine imwe necklace yaainge asingabvisi. It was not a golden necklace, yainge yakangoita, munoona mamwe manecklace anenge akagadzirwa nesort of like tambo, so ndo zvainge yakaita necklace iyoyo. Ainge asingaigururi no matter what. Kana tikaenda kunorara necklace iyoyo ainge akangoipfeka mukunogeza, ainge akangoipfeka. That is the thing that I noticed about him. Saka pandakazonzwa kuti mwana wangu ainge arwara and I had to quickly rush back home, saka akati achingonondipa mari achinondisiya kubhazi mukoma, ndakabva ndati Mwari makanaka, mandibvisawo mumuromo meshumba. Mumba macho mukoma maigara makazara zvimwe zvinhu zvekuti they were just illegal stuff, mainge musina anything that was legal, zvekuti ndaigara ndichingorwa nehana kuti kokana vanhu ava vakabatwa neniwo handiti ndinobva ndasungwa. Kubva ipapo chinhu chinonzi social media dating ndakabva ndachitya because wacho waunosangana naye hautombomuzivi kuti munhu wacho akamira sei. What if munin'ina wacho kana dai kwanga kuri kunzi iye anoita zvekuchekeresa vanhu, apa inini ndobva ndasvika ndobva ndawira mumaoko emukoma wacho, handiti maybe ndikadai ndakatochekereswa ko mwana wangu aizosara nani. Ndakabva ndachera chikomba ndikabva ndasvipa mate. From that day ndakabva ndavenga social media dating nekutoitya chaiko nezvandakaudzwa zvekare nezvandakasangana nazvo mumba memuchinda uyo wandakambogara naye. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pane zvawakambosangana nazvo here mushure mekunge waita online dating? Kana uine zvawakasangana nazvo, please come to my inbox.